Wauya. Oribo. Iboy, gara akazve. Havakuina sangu sekuru ndogara ndoganiuza. Joshua, wauzondikwadzisa pana. Nani. Kwese? Kwese. Wazouya? Ndauya. Sando anditi paya ndozouya. Yes. Ndauya. Nazoza ndoda kukuudza here paya. Iwe funga ndokudanire paya. Pembera. Zvongoti sezvo ndakambotaura nyaya sezvo maybe wanga wainzwisisawo nemunzwisisi wanga waiita. Ndakudanira zvimwe. Ndoda kuudza hangu nyaya yemadata bundle. Wandi ndakavati una mukoma wako ari kuUK izvewe. Ina andinoziva kuti koro kwandodzidza. Vakauya vanhu kune inonzi Android sim. Vakauya vanhu vacho kuchikoro vakatiudza kuti iwe mukoma wako ari kuUK vanogona kukutengera mabundles yori muno muZimbabwe unoziva. Chero uri kuno kumusha vanogona kutengera mabundles eConnect kana eNet1 vachishandisa Mastercard kana Visa card. USD bundles vandokutengera kana uri munomu yoida kuzitengera unoshandisa iko cash kana kuti 1 man unongodala *544 hash. Website yavo kainoti www.mindroidzim.com. Ndada kudza nyaya dzemabhandiro ini nditengerewozve ndakatenga bafoni zve. Saka ndozvandishedzera. Ndozvandaireva ini paya. Ndozvaindishedzera. Saka utati ndabva uko kwese uko ndichijamba newaya uko ndichapa nondishedzera zvezvo. Funga ndokushedzera chi. Aiwa saka kuti ndabva uko chindishedzera zvinhu izvo zverini. Ukuziva kwandabva rini? Iwe funga ndokushedzera chi. Saka ndatokuziva kwandabva rini. Ndombozvida here. Saka kuti unondishedzera kundishedzera zvinhu izvo zverini. Wanga ubudedzera mabhandle. Anotekwa ku Android sim makamboiwa. Iwe ngodedzera mabhandle uchienda kai. Ungandishedzera ndinombozvida here. Izvo mabhandle ndatoziva. Ndozviziva saka ndizviziva. Tienda kana ndiwaudza. Kwenda kupiko? Enda. Ungatiite zvimwe kamako murumu demu. Ungazwera uchinetsa. Ndosaka uchitukwa. Bewa mutuka mani haanzwisise.